Changamire nyaya iri pamberi penyu yaunzwa naChangadzo Fungai ari sabhuku wenyu zvakare. Adaidza Bishop Iroona avo vasina kuuya kudare, Reverend Matikiti avo zvakare vasina kuuya kudare, Reverend Mavhesha havana kuuya kudare, Reverend Sam Tereko havana kuuya kudare, Reverend Magada havana kuuya kudare, Reverend Muchichwa. Wese mareverend enya ashora dare renyu nekusauya kudare. Nyaya ndeyekurowa madzimai esangano apa waiwe muchechi nekurambidza vanhu kupinda muchechi uye kuvhara chechi yepaSt. Faith's Mission. Ndogona kudzokorera kuverenga musoro ndapenda panonyatsoonekera. Nyaya ndeyekurowa madzimai esangano apa waiwe muchechi, kurambidza vanhu kupinda muchechi uye kuvhara chechi yepaSt. Faith's. Uya nembowo dzako uchitopa nemari yedare. Now I read for 28 October. Kurapera paSt. Faith. Madzimai akauya achida kuti together yawo. Inge kupembera kwegore. Madzimai akasangana pamutari tinokuti manikali ndiyese. Saka zvadaro inda vakatonyatsa ndichesa kumapurisa kuti mapurisa tine musangano wemadzimai uri papi paSt. Faith uda protection. Kadaro ndipo pakabva pakuza pasaba zvadaro ide kuti makasunguka. Inge iri mse samba muswa inge iri manje kwata pa 7 days hours. Vatobvuma zvakanaka, right? Muswe Friday iwo wakavhoya zvikanza wakavha uya mapurisa wakati wana makapa permission kuti wapinde paSt. Faith. Afona vanda papi? Afona namata papi? Ipapo. Apasi pawo. Saka ndipo pakaenda maitwarai. Mapurisa akati kuti ndekupi? Ndekumi. Zvikanzi maitwarai vana mapurisa vakabvanza zvinhu ai wanozve. Imimi kana mukuti imimi amupindiri paSt. Faith muri wanani. Atika zvikanzi bishop akuti cheti ndiyake ndiyakawaka. Ndipo pakatifonera maitwarai aiwa maitwarai kana akawaka bishop ruona akawaka chechi ngayapangidze pakasa nhungu yani yake nembariro yani yake kana zvizvo tose topisa chapa zvako zvipi izvi mushano ndio madetere. Saka zvadaro ini ndiri ku chechi kundaenda machitoko. Saka havakwanisa kuuya kubhoza vada kuuya chechi havakwanisa kuuya msachuo. Then muswa Saturday yacho ndipata kuda Friday nini kune matombo ingari kwa Msalini ana sekuru. Saka pakabuda ini kwenda kupi matombo kwa Msalini. Ndiwo munhu wawo warupenda chechi ndipakati warume chienda kupi kuSt. Faith kwasununguka munhu yawo anengesa hachisiko ba. Ndipo pakavhashwa kwasunga moka dzawo vaenda vachopatiti papa vakadzi vari pai vari muchechi. Tobvashwa vatakana madozi ese akaza masikini vakataka kunamira madozi pai. Wachiwa chini wachiwa vakadzi vari pai kuda munobuda musi muchechi mani menyu. Tinawo muzvare varipo vamuzvare vari kuserukwa zvakada muzvare wawo vafanira kutaura vega ndikosi kwataura vafanira kutaura vega zvakaitwa. Ini ndiri pamusa kukwenda apa wafoni kuti ndio nyaya yakupi yapanapa. Ndipo pandakafonera Keno mutasa Keno kusefika kumbokwana si kwashada ndekupi kumba. Saka Keno pakazobva pachinotora mapurisa apa zina kupi uko. Wakadosvika na mai waro wakudhara madhara sei anamwa maskini anamirwa kuna maskini unamwa kuti amusi menyu wangu wakanamirwa mongari wana machara wakanamirwa pai vari mukati. Vamwe vakwasa kubuda mawira wakada sei wakabuda patine video yacho yaitotendera Keno wangari video yacho matona video yacho maitwa zvaitwa. Saka angoti no atirambi chingodaro mumusha muSt. Faith because St. Faith vanhu vanoizera kugone kudhara. Izvo vanhu ivavo futi ndivakambosa kuti vanhu vaSt. Faith kuti kunanga kuti pasitore iwo vanhu ivavo
saka mwana kuti mambo zvinhu zviringorambira munzvimbo yani yenyu mudunhu renyu namakoni zvinhu zviringorambira zvingodaro tikuti isusu tinotsvaga kunamata asi kunamata kwacho akona kwachichaona kana vakurova madzimai ari kunamata wamwari ipapapakabhandirwadzi ndikati no rega ndizokupiwo dare rashemutasa vakasunga vadadzira dare racho rashemutasa vakabva vasvika patakaita dare repachikoro havana kuuya futi taimisoka menhu padarika musi wa1 uyu November ndinotsvaga makuva akaisepetesi anochara makwamisa wa1 November then twatuweta misa mambo mutasa vachibva papi shemutasa vachibva papi vachibva papaiya patitakamirira musungwa wedu puri mufundisi matikiti vachitokwira kutoenda kumba kwavo vakatosvika atori bhizi kutonamatira makuva musi wa1 iwo itoza kuti makuva anopinda musi wa2 enga atori bhizi mamatserwa anamai atsvaira avhaine timu yake vanhu 5 atavatokombora makuva saka uyu munhu ashoya dare rekwashemutasa saka kuti hapana panoona kuti dare kwaari kwake rinokosha iye ndiye anokosha no varume handikupi dare homberi mazuri saka tiwe mwana nyaya yati aiwa mimi chitibatsirewo toita sei mafundisi atakagashira mabhishopu atakagashira munyika yemakoni muno asi akutambudza kuti wani vanhu wenyu changamiri iyo wadare changamiri ndiri pachena sematongera makaita elasitanoana mdekebwa yaya kuti avo vanhu havagari muno asi ropa kudoka kwenoita wana wenyu vadaunzwa daira neropa zvinokanganisa dunhu rani ivo vanenge vari kwamutare vakangogara vakadai asi wana wenyu ndo vanozodzimara vadeuka ropa radeuka mudunhu renyu saka ndinoona sematongera makaita last time pane ruling yamakapa pane kwakumatsika ndina zvimwe zvakamboendera saizvozvo kuchangamira ngawabvise mombe wariyo haungafanira kuti waite saizvozvo kuti warwise mhuri yenyu ngekuti nyika ndeyenyu nemhuri ndeyenyu iwo wafundisi wanouya tichifunga kuti wari kuita zvakanaka zvekunamata kuti tiite zvinhu zvakanaka. Hino kana wakauya ukadaro mambo imhosva isusu kunge tichiona zvisina kukodzera kuti changamire dare renyu rirambe richidhererwa mhuri yenyu ichitambudzika mombe hatisi kuziva judgment yakapuhwa asi tiona kuti mombe yakanaka kuti wanyatso kuziva kuti ndo zvinofanira kuti waitwa wamuzvare ngawasinga wataura zvawakaitwa ini hangu hazvozvi kundipatsa simukaitaura masungatete tinitetani takanga tiri paungano inindinda ndiri esi wakomana avo wakapinda muchechi ndobva wasvikoro watebhoka ndandakamira wakadzi wacho vanamai vachiimba ndobva ndamubvunza ndikati kwakanaka here zvanzi kurumidza yekunyarara ndobva wanyararidza vanamai vangu vapinga muchechi zvikanzi hapana chechi panapa mese kudai muchechi tikati aiwazvo iwewo wakamira sani ukuya kuzoti nyararidza iwewe saka tebho yatatakamira iyoyo ndobva aisimudza ndobva aipotsera kumadzimai anga ari muchechi muchechi umu muri kushandiswa sestorm yehigh school makaiswa mibhedha iyai yevana yakatadza kukwana kumasoro kwavo saka ndobva wapinda wakawanda peyangu vatatoshandisika inhu vanhu vatouya nekombi vamwe watobhizi kuisa mascreen doors isu tiri mukati ndobva waisa mascreen doors wachitinamirira mukati ndobva wasiya 1 ekubuda navo saka ndobva wauya umwe wacho ndobva wauya achibva asandidzira mudenga handisi saka pane mbuya vanga vari pamberi pangu andanda kuedza kushiudha wangu wadonha ndobva ndasvikotemwa nemubhedha akapapa saka mukomana ndopaasikayo achibva andibata mapuro angu aya handiti kekutanga ndobva ndamutikoiwo kundibatsire zvanza zvinakana nebasa rese izvi chinokosha imari yatapirwa nabhishop bama handiti ndobva tashiudha vanamai vaya ndobva wabuda ndobva tasara tiri 7 ibatsire kana ndikukanganisa namba
Ndoba tasara tiri 7 muchechi takakirwa imomo. Takakirwa muchechi ndofunga for 5 hours musikangani. Hapana kwataikwanisa kuenda kutoilet. Chechi ida ina matoilets mukati. Zokuti takasvika pakunozvibatsira pakona. Kana wanzwa number 2 wotokumbira paper bag panze woenda pakawandika woita number 2 yako paper bag wopa munhu ari panze wondorasa. Ndo zvatakasangana nazvo. Saka vachibva wazopinda video racho ndakamutora video mwana wangu. Achitouya kwandiri ndichimutora video inini. Zvikanzi chenjerei kutorwa foni yenyu zvikanzi ndikati yangu inini haitori. Ndichimutora video mandaiisa umu. Baba asvika achibva aisa maoko ake mumazviru angu aya. Achida kutora foni. Ndobva azorwisana newangu mai hameno kana vari pano vauya here mai havana kuuya. Ndobva avarova mbama paziso akatoita nguva yakati rebei ziso ravo rakakuwara. Saka takatozoendeswa kuchipatara general because inini nanhasi uno musana wangu unondirwadza negumbo nokuti ndakarohwa nesimba. Ndo zvakaitika musi wacho. Saka pakaitwa dare rekwaIshe Mutasi ini ndakakumbira ndikati Ishe Mutasi muri baba makagirawo here pfuma yemunhu abata makuzviwa amuzvare. Zvikanzi kwete. Ndikati inini ndakazvimirira semuzvare handinyari ndabatwa makuzviwa angu ndodawo mombe yekundibatawo makuzviwa angu ndisati ndasvika kuna baba naChangamire. Changamire kana vachazotaura mutongo wavo asi ininiwo makuzviwa angu abatwa seri neseri. Musina chamambodyaba Changamire. Ndini Ishe Mutasi wacho wakutaurwa. Takadaidza zvedu vanhu ava. Taona kuti zvawaita mumusha. Chechi mutemo wayo ndewekurapa vanhu mwoyo yavo kuti wagarisane. Kubatanidza vanhu mumusha nekuvadzidzisa kuti varambe vachikudza Mwari nemidzimu yedu. Nekuti midzimu yedu ndiwo wamatari watinonamata. Wamatari ndiwo midzimu yevanhu. Saka iwo vanokanganisa vanhu vanonamata. Chechi yakavakwa kuma 1930 ine mbariro ine nhumbo dzemupanga dzemurira nyenze dzaita kuronana sekuru vedu pamafudzi. Yakavakwa chirudzi chedu chechivanhu ine uswa. Haanga asati aberekwa bhishopu uyu mwana mudiki kwazvo. Zviri kundirwadza ndezvokuti mwana wemunoma makoni kuona asi anouya kundorwisa vana mbuya nanamai nanatete wake hama dzake. Akutaridzei mumusha menyu? Haana kuuya. Ndaida kuti ndimomuyedze kumutsura asi haana kuuya kusvikira tatoona mufundisi wake akutoita misa mumakuwa zuva risiro. Vanhu vemusha vanoda kukomborerwa makuwa avo musi wa2 iwe wakuenda wega musi wa1. Mukuona haana kuuya kudare. Nhasi havana kuuya kudare kana kukumbira chichemo asi ari kutungamira mudunhu renyu Changamire. Changamire uyu munhu uyu cherechedzai tsika dzake hadziruramisi kuti arambe ari bhishopi. Hazvikodzeri. Mambo panyaya iyi ine zvakawanda zvakakanganisika. Ngokuti ukaona wakundobata madzimai zvindobata miri zvibata chii wanofanirwa kusungwa ngokuti ndiwe mapurisa. Wasungwa zvochajwa zvenamambo ngekuti izvo zvose madzimai iwava kuona kuti namira uchikira vanhu vachiita mahours ari kutaurwa. Ndine urombo kuti wachararama pajudgment iyoyo yakakosha. Saka vanofanira kutongwa zvakasimba. Mapurisa oitawo basa ravo. Tatira kubvunza kuti hatizivi kuti kusvika pari zvino mapurisa kwacho akambonzi kudii, because kana pane nyaya yakadai criminal ndiyo inotungamira kuti civil ichiteera kumashure. Pane nhau mbiri dziri papa dziri serious: kidnapping 1, then assault 2. Dzakamhangarwa here nekuti idzo hatidzitongi munomo. Dzakamhangarwa here kumapurisa uye mapurisa akati chii. So that tinochibatsira sedare kuti tiite. Toda kuti tipindurwe mibvunzo yandabvunza iyo. Muzvare Changamire.
nyaya yakamhangarwa kumapurisa tiri kutongwa musi wa18 March ndizvo handiti kana sikukanganisa musi wa18 March ye-kidnapping ne-assault. ndida kuwedzera zvakare ndandakanganwa kuti vakomana vaiwa nechigirainda chawaivheya madzimai wachida kuwachitidzira naro zvokuti dai rakabata munhuziro iroroka titone vhidhiyo yacho yeziro iroro sinzi iri kweyo ndombo hamunondopa chii kumapurisa chakamiri. Ndikuona songe nyaya iyi Chakamiri yanga iri kuda kuti yese yakadaro semakutaurirwa iri kuita nemamhangairo akaitwa dare ramboisendeka parutivi yakadaro yoenda kukotu kana ichinge yazopera tinoona dzinenge dzatorwa nekoti dzinenge dzasara kubatwa nedare rineri then dzazotorwa nekotu kana asoti yacho iye wacho akarohwa wacho zvakarozwa munhu achiripiwa kuti dare risazoitonge nyaya yakairi kuti pane dzinozosaririra kana pane dzinozotongwa kairi saka ndofungidzwa kuti criminal yakafamba tomboisendeka yedu rine kure rinosvitsa yozongouya munomu taana kuti kamwe kukoti ndo mafungira muchakamiri. General ndosanga ndatonyora inini kidnapping ne-assault then tozouya nawo yabva kukoti nejudgment yekoti tochizoona manje kushora kwaari kuita matunhu edu ndo inozenge yaakuzopinda manje after saka hatina kuipedza kuipa judgment tatingaimire criminal yapera kana criminal yapera inozouya kunoku manje kucompensation handiti nekuti uko haakupi compensation anokwanisa kuendwa kujeri anokwanisa kudi community service and so forth then yapera manje tochizoya kudi kubatwa yamuri kutaura kubatwa zvamakaitwa muzvare kuvharirwa kurohwa zvese zvadi yapera criminal yozouya manje toipedzisa kuno pane ari mashure pamusoro Chakamiri nhau iri pamberi penyu nhasi inhau inoshungurudza, inhau inorwadza, inhau inochemedza. Shuwa tinosvika kupi it means Ruona ndiye atoo mama, ndiye atoo muridzi wedu, anoita chipi chaada hake kuita panguva yaada hake pasina anomutsiura, pasina anomudzora. Ndiri kuti isusu ikabva uko kauko judgment yatichadaka tichatonyora tsamba, ini ndichachinyora tsamba inoenda ku-international wanoita oversea ndiye wari kupi Bank Pigen Zambia. Bishop Chama iri kupi Zambia iri muzambia isusu tinoita kuchinyorera nebehavior iri kudi iri kuitwa neyo wake then also totaura kuti isusu hatichadi kuti auye mwani medu mamakoni handiti tonyora toita bha kuti isusu akauya muno mamakoni hazvidudi zvakanaka handiti nenhau yekuti yenyu yayechipiri ichiuya munomo ane yaakaita kwabvekerwa tobatana neyaakaita kwamatsika zvese tochibatana madzimambo emuno makoni todi tonyora tsamba kuyo kuti no ongororai munhu uyu pane imwe yamatisi yainofunga kumakangano yekuendesa vatendi kwastori kupedza musha wese kuti uparara yechipiri kutanga yakamboita yechipiri dzapiri penyu apo then oita yekwabvekerwa oita yekwamatsika yekuunza mahooligans
wachidisrupt wachidaro. Saka dzese dziri kuMajestic Court. Takamutonga last time. Appeal iri kuMajestic Court yakanzi inopinda nini? 3 March. Yenyu chizopinda 18 March. Then dzese tomira tonzwa ma-outcome acho, then tozodrafta kuendesa kuakuru wake. Nawo yekusauya kudare kwawaita, kusangouya kudare imbuti natu. Saka idzo tichachironga nevakomana kuti tombototanga kuita izvozvo kumba kuti hamuna kuuya kudare. Handiti this week tiri kuendesa kuti hamuna kuuya kudare, bhadharai mbudzi natu, so that wadi tondotora iyo taakumboita execution. Inini ndandida kuita semubvunzo. Pataurwa naishe kuti takadaidzwa kumapurisa zvikanzi hamuendi kunopinda kuSenfaith. Inini ndakati handisi kuziva kuti vari kuti kudini, nekuti ndipo patinopinda every Sunday kana kuti every Friday. Saka kuzonzi hamuendi kunopinda handichazvinzwisisi. Kana vachiti varidzi ngavauye nechinhu chinoratidza kuti chini, kuti vanhu hawane matitle deeds ekuti ndo varidzi. Ndinoda kungoti zvibatsirane nezvamune makuzonyora tsamba yenyu kuti aiwa patiri takunyora tsamba ka tichatodaidzana ndimi munonyatsoziva iti statement wakaita zvekupuwa ndofana kuti muone kuti vanhu ava imimi mune simba pamusoro pavo, nekuti it's not land yavaine matitle deeds, it's a state land yawakatopiwawo kuti wavata. Ende zvakaita land yeSenfaith itori custody yenyu imimi hawana kana right, because inini ndakavamirira kubva kuma8 kusvika kuma1 ndokubva azouya samutereko tikati toda proof, nekuti munhu kana uchiti panhu handi pako toda proof yacho yekuratidza kuti isinobva taita move out. Kana waine proof yekuti apa ndepawo, wakauya nepeace order yawakasotorera vanhu vekuSenfaith kudhara, asi mapurisa ndakanda wataura disco kuti vanhu ava hapasi pawo, isusu tine proof yemap inotaura kuti state land. Saka tiri kukumbira kuti kana maakuzoro pamwe mune muchifunga kuti zvazvinonzi ndo responsible authority, they don't, irresponsible authority yakatopuwawo nemadzimambo nzvimbo yavakushungurudzira vanhu, they don't have the right to that land iyoyo. Ndozvandangoti hamundisimukire kutaura. Ngatiendei tombo wachajairi kusangoya kudare. Then tomirira judgment dzichabuda kuMajestic Court. Dzotipa light kuti toita sei next year. But kwatinoosvika sekutaura kwandaita ndiko kuchinyora tsamba kuvakuru wake kuti no, isusu medu mamakoni ngaamire kudii kuuya kusvika tayanana. Handiti kusvika tadi ta round table totaurirana, wakuru wacho aripo nemunhu wavo aripo, tobvumirana. Kana tabvumirana kana tisina kubvumirana zvinenge zvabuda ipapo ndo zvinozopera. Okay, ngatiendei. Mubate mwana. Ah.